Kufusha mvura kwatinenge tichiita, tinenge tichichera magandiwa anobata mvura kuti isamhanye ichipfuura nepazvivanzi ichitakura minda yedu. Uye kuva muRD zvinoreva kuti kugona kubuda mudambudziko rinenge randiwira. Mvura yaifamba ichibva kune panext door pedu yaiita rwizi ichipfuura nepachivanzi pangu ichiita rwizi ichipfuura nemunda ichitakura ivhu. Saka zvinhu zvakava zvichitondipa dambudziko izvozvo. Ndakamboedzawo kutora masaga ndichiisa mavhu ndichidziirira asi hazvina zvazvakabatsira. Inini ndakachera magandiwa angu. Pandakachera magandiwa e, taishandisa inonzi A-frame kuti tione kuti mvura yedu inofamba sei. A-frame inogadzirwa nemiti ichienda kobatanidzwa kuti imeke V yakatarisa pasi. Inokutaura yega mugwara munofanira kupinda ndimo mvura kuti isazoti mvura iyo yakupinda mumarozhi ingomhanya asi inenge yakufamba ichienda koti chechetere mukati memarozhi ichinyatsa kuteedze kuti munda wako uzoitawo mwando mukati mekudzasi kwerozhi iroro. Taichera gomba redu totora murakwani toisa murakwani wedu toisa mupfudze tosanganisa. Saka chatinoisira murakwani mugomba umu kuitira kuti panonaya mvura paya paya unyoro hurambe huripo hwakabatwa. Uye makomba edu ataichera eimproved pfumvudza aya aiti kana mvura ichifamba inenge ichipinda mune rimwe gomba ichibva mune rimwe gomba chero rikazara inoenda mune rimwe gomba haizotakurwi ichinorasirwa kunze inobva yangobatwa mumakomba imomo yogara mumakomba zvinova zvaitiitira zvakanaka kuti mbeu dzedu dzirambe dzine unyoro. Tatova nealmost 3 weeks kusina kunaya but munhu achitarisa mbeswa dziri mukati memabasins aya dziri kutadza dziri green dziri kutotadza dziri kufara nokuti makomba anobata mvura yakadini yakawanda akavandudza even goho redu ndingati even pakaploti kemunoona kandakagara iko kanaka kaploti kanokwanisa kutobudisa mabhegi anenge ari over 5 bags every season pakukohwa kwendiri kuita ndikati pa 0.5 yatiri kuita zveRD ndaitowana less than 8 bags but ike zvinezvi patava kuita zveRD pano pavakwanisa kundipawo to the nearest ton. Mugadheni takachera anonzi madouble dark beds. E, madouble dark beds aya muhomba watinochera wakadzika. Zvatinoita kana tichichera gomba redu, ivhu rekutanga tinoisa kudivi repamusoro topsoil iyayi, repasi racho toisa kudivi. Totora murakwani wedu nemufudze toisa mugomba tichisanganisa nevhu repasi, tosanganisa tosanganisa. Tasanganisa kudaro Tichatora zvakare repamusoro rekupedzisira rekutanga racho takatanga kubisa pamusoro toisa todira futi mugomba medu totora mashizha emurakwani nemupfudze tosanganisa zvakare tovhara gomba redu togadzira mubhedha wedu tobva tadyara mbeu dzedu. Bhedhi iroro ndaiti kana ndarigadzira saizvozvo rinogona kurimwa mbeu dzinokwana kana 17 mukati imomo, dzese mbeu idzodzo dzichirarama pabhedhi rimwe chete iroro. Kuisa mbesa dzakawanda zvakandinakira kuti ndinenge ndichidya zvese panzvimbo imwe chete iyoyo panguva imwe chete. Isusu kare taidyara mbeu dzedu tangochera ivhu tichingochera zvekungoti hatina kuisa mupfudze hatina kuisa murakwani. Saka izvozvo ndakaona zvava nemusiyano pakuti mbeu dzangu inini ndikadzidyara dzakunoti kana dzichikura zvezvi dziri kukurumidza kuwana chikafu uye midzi yadzo iri kudzika zvakare pasi ichiwana chimwe chikafu chiri pasi. Takadzidziswa kuti tiite imwe inonzi half moon iyi inobata mvura saka miti yose neimwe mikuru yamunoona takaiita half moon kunyanyanyanya sepamiorange iyo nguva yekukohwa maorange yakasvika tikakohwa akapfuura asi iye zvino anongoramba achibereka zvokuti ana maorange zvakatipa kunzwisisa kuti half moon iya ya iri kushanda nokuti hazvina kumbogara zvaitika kuti takohwa maorange Obva otanga zvemaruva ipapo ipapo achisiyana vana vayo, vamwe makuru, vamwe vari pakati napakati. Saka zvakatipa kunzwisisa kuti mahalf moon atakadzidziswa aya anoshanda. Mahalf moon anoti kana mvura ichinaya, inoverera ichipinda imomo, yozara, yobva yapa munya kumunda wangu kana pamuti. Mumugodhi mvura inenge ichipinda zvakare. Unoyu munda unoyu wakandifadza nekuti wakabuda chibage chachakanaka zvekuti chero vemunharaunda, vemuvillage medu vaitongoona kuti apa pane chibage apa. Ndairimba ndisina ruzivo. Pandakazowana ruzivo, ndakazokunda kurima. Makundiro andakaita kurima, goho rangu pandakatanga kurima, ndairima asi ndaiwana zvishoma, asi iko zvino ndakurima ndichiwana zvakawanda zvifurikidza noruzivo rwandakawana. Neage yangu ndanga ndatorasa chivimbo chezvokurima nokuchembera uko, asi veTakunda vakatitora tikaenda kumwe kune imwe village ku14, tikandodzidza zvanga zvichiitiwa ikoko. Saka kwakazova kudzidza nokuona kwandakaita ndichinzwavo negoho vakawana panzvimbo diki diki. Saka zvakandidzoserazve mukuti aregai ndimbodzokeravo ndimondoidzavo zvinoita vamwe izvozvi. Ini salead farmer ndiri kutoona sekuti vamwe vedu kuti vazvitambire, vanozvitambira tichidzidza, tichiona, tikadzidza navo vachionavo zvatiri kuita, zvinopa shungu kuti vazvitambire. Tiri kudya, tiri kukohwa tichidya tichiguta, uye nembeu idzodzo tiri kuwanawo kuburitsa dzimwe mbeu tichiitawo maprojects edu ehuku. Tinopa huku dzedu chikafu, kunyange mbudzi dzedu hadzichaiwo chikafu, dzinenge dzine chikafu.